Utiko akavumanga ngempilo yami watika ngeke ngivumele linyawo lakho lishelele. Guys, mondrekera kuimba is not my thing. Kuimba is not my thing. Mondrekera guys. Morning guys. That's okay. Sorry for nyakata. Yamboti kateka live amenoti network or something. Ndandiri kuti awasandisa mela ndakumbokupa sando zako. Guys, sando ngatipei munhu pani maopiwa sando zake nangu andirizivi costeria na nenaro. Asi ndizvo mumastreet zvongofarawo. Animona ndichingofarawo mumastreet. Animona handindi hangu kumastreet ekudarasi. Ndikasanganawo nazvo ndikapuwawo nongosekawo. Animona asando zako waburisa nevamwe vanhu kwai pabuda matheories guys. In fact, I'm coming to WhatsApp mangu ndakakandikwa zvinhu izvi nevanhu about 4-5 different people, same screenshot. Animona same screenshot. Ndikati kuti tizvoirezvo ndikati 1-2 testing pa ndakandi timbowa indai mucomment section munonakidza indai mucomment section ndikozokucha kuwhatsapp kunonetsa ndokuburisa futi vanhu vanoonekwa noita mistake ka yaitiwayo ukaburisa munhu akupa. Animoona kwauya asasa ndaisa kuisa guys toda V11 chinja muri kutipa kuma WhatsApp kuti ndiyeka hazvina ma V11 guys, hazvina ma V11 toda V11 kuti ndiye Pamela Tamira wakosha kudai kwaine vamwe mu socialite kwaine kuti nyadza anouya ne fresh.com rinenge risatatombo buda kwaine ma pictures asatatombo lika saka zvino kana ari mu socialite kana chinza nobuda fresh.com rinenge risatabuda kana ma picture anenge achiopareta munhu yari ku region ipi ari kuti ari ku Africa kuno ku Zimbabwe ku South Africa zvino kana achinze umwe anyora kuti anzi anowirirana nema socialites kuti anenge achida access kuma function kuti awane kuwana first hand information. Saka kana achiwirirana nema socialites kuti awane first hand information anotravela sei, how does he or she travels kuti ku Zimbabwe ane.com reko kuno South Africa ma.com edanawo handika even ina ndindi kuma zvokungodadira kunzvimbo handisi munhu ndikwenda kufunction konenda ndapeta gwamari chete kuti ku America uriko ku UK unenge asi une rusero asi unokwira chisero kai guys nokuti unenge achizvamisa sei unenge achikwira rusero here handisi maona Quincy ndiwo umwe wacho iwa Quincy Quincy ari kudofane kuseka andi wangafane kuseka ndiwo mwe wako here andi wamwe wako vachizivana kana kuti morishandisa makawanda here kostiri kawati zviri kufamba sei ndashayiwa zvuma yazvo kuti zviri kumboyadzofamba sei andimona zvandishaisa ndaofa 5,000 mirai ndikuzei pane musikana ndati 5,000 ukandinyatsondivigira nema V11 check kuti uyu V11 iri ndokupa 5 kila ndoda kutokupa pamberi pevanhu vese vachiona ndobva kuwhatsapp kwazara ndofunga vanhu vaona comment iyoyo animoona haina kucomment kwaipapo animoona vazozara kuwhatsapp manje andaonerera but nandizivi mina ndimboadresa umwe munhu handipa mamwe mapictures kuwhatsapp ari kuti ndiye I don't think kuti kana ari iye angashandisa zita rake chaicho because mascreenshots mapictures awandipa aya munhu uya original zita rake anonzi Tamira asisene yakasiyana anonzi Pamela asisene dzakasiyana. I don't think kuti she would be stupid zvokushandisa zita rake chairo iye ane zita. I don't think so. Iyo ndairamba handifungi kuti uyoyo ndiye wawandipa uyu mapictures auya nawo bhobho I doubt ndiye because anonzi Pamela but sene yakasiyana. Saka angamboshandisa zita rake chechero vhaso ngosenza pasenemu iye achiziva kuti anopisa mastreet azviti right. Poita mumwe auya nemumwe rakanzi mai something achatauri master rakanzi mai ningi anomaona mai ningi ava zvifesi yakada kuti fana nei antika neuyu uri paprofile picture uyu anomaona asi hazvina evidence kaye kuti ungave iye face dzakada kufanana around face chini kasi hazvina evidence yekuti anganzi ndiye nokuti face dzaita akaroundiva plus aita vatema vose zvatifananei plus pawallpaper guys could be a mom anomaona could be her, it could be a relative but chokwadi chiri pachoti guys screen recording ainyepe. Screen recording does not lie anomaona screen recording does not lie ndo chokwadi andi ende zvokuti anzi anenge akaisa wallpaper yeumwe munhu kuda kurasisa vanhu that's a lie
izvo ndopakana nazvo. That's a lie. She did not know that zvichalika. Anomaona, hana kuziva kuti achaita mistake yakadaro. Anomaona, so unofamba wakanamira screen paper, wallpaper, screen paper yemunhu wasingazivi. Hakuna zvinhu zvakadaro guys, hakuna zvinhu zvakadaro, hakuna zvinhu zvakadaro zvokuti ungafamba wakanamira screen inonzi wallpaper reumwe munhu wasingazivi chiti kwai ndakamirira kuti kana zvikaita mistake pakadai so mistake ndisabatwe. Hakuna zvakadaro, pane connection. It's either ndiye kana kuti ndimai rake, asi zvanhasi tototi ndiye guys. Zvanhasi ndiye guys, zvanhasi ndiye. Chero mukauya ne150 million mukati haasiriye tomuziva, ndiye. Inini kwanti ndatopedza pfungwa dzangu, ndiye uya, ndiye chaichai, ndiye abudaka. Saka ati ndozvatoita kumastreet kuti zvatinenge tawatomhanya nazvo kuti ndizvo chaizvozvo. Hatichagiva facts, ati ndogame rekumastreet. We don't look for facts, we don't look for V11s. Tinongoti ndizvozvo zvataugwa ndizvo. Saka ndiye uya, Pamela Mhoro takuwana. Ahoyi vanorembera mastreets, ahoyi. Aiwa unorembera mastreets Pamela. Ende nhasi kana pane pandazoona kuti chokwadika guwa rinotonga, nhasi ndazviona kuti guwa rinotonga. Nhasi ndazviona guys, atidi kunyepa guys. Guwa rinotonga, atidi kunyepa. Guwa rinotonga. Angu madhairis mai ndanichita kuona angu chaicho. Kuna mwangu achingoya kuzongokomenda asi madhairis. That's a fact. Tachingotamboti comment section chingopindwa kufara nditi. Angu madhairis chaicho ndawaona mamu. Andisimaona. Ndawaona mamwe madhairis achiita kumira. But guys, mirai ndikudzei. Chinoitika ndechekuti mugame remastreets guys, munoramba yenyu kuti anogona kuva asiriye because panenge pane maspeculations ekufunga kuti ndiningi, but it could be her. Ndakudzai, it could be her. Munoza kune vanhu musingatofungiri, usingatofungiri guys. Zvakafanana nenyaya ndakataura musiye kuti kunzi kune munhu top people, top somebody arikutengesa madrugs guys. Mukanzwa you be shocked kana nemi munovhunduka. Ini ndakataurwawo neani, hanomaona, ndakatovhunduka kuti this cannot be. Zvikanzi muri kuziva iko nyararai, hanomaona, ndakatovhunduka. Saka kazhinji kacho tinoramba yeduka, hanomaona. Asi vanhu ivava ndivo iyewo munenge muchikanzi asikamu anozodii akazodii guys. Zvekuti outside appearance yemunhu hazvina basa, and hazvina basa kanzi akazodai kana kuti asikamu kuti adini. Kana munhu achida kungooparata anongooparata the way anda kungooparata nayo, anongooparata the way anda kungooparata nayo. Hazvirevi kuti vanhu vanotaurisa kasesi kudai so kana vanhu vanotaurisa vasitutu munhu ndovega vari capable of kuita anything guys. Kune vanhu vanenge vakanyarara varivo the worst people, hanomaona, varivo the worst people vakanyarara kuti zivo musingatombozivi, hanomaona. Asimi guys, mirai mbo kwa example tikunda kuchechi handika mirai timboita makwasa nda kuchechi tichifamba tienda kuchechi. Mirai mbo kuudzai guys, mukuri remember ghost riya randakambobata riya randakatonosangana naro fair riya, muchariziva, raindipisa handika, richindipisa richitaura zvinhu zvandaichita kuti some of the things handika, zvinhu zvaaitaura chokwadi chakanaka handii. Hansi, but that lady anozikamwa here paFacebook. It doesn't have to be munanozikanwa Abigail. It doesn't have to be. Iwewe Abigail kana ukagarwa nemweya wechina uine career yako yemakuwa, une dhimonda kure makuwa, ukatanga kupinda chidzini, vanhu unotopinda pamafunctions because hapana nombo suspecta. No one will ever suspect kuti ndiwe. Hanimaona. No one will ever suspect kuti ndiwe. Ndoshinoitika. Muri kuziva here ghost riya randakaburisa padiaries riya ndakauya naro guys, raindipisa kokoko kumafira kureva ndichisangana nemastreet. Munhu ndakudza chokwadi, zvimwe zvinhu zvaaitaura, pane zvimwe zvinhu zvaaitaura zvokuti why it's not no, haasi on point, hanomaona, but ane info. Hatimaona, ndakudza chokwadi, wayatsokuona kuti pane zvinhu zvaari kutaura ka, haasi on point, haazivi hamenoti zvinhu zvakutaura akaudzwa, but akaudzwa zvinhu zvisiri izvo. Hati asi chinoziva kuti kanyaya karipo kakaitika. Hanzi guwa nchechi, yes, guwa nchechi arisi guwa rekutuka aro vana tisi kutuka edu vanhu tikungoanalyza nditi zvinhu zvemastreet. Kwakauya wedzi rakanaka chaide kujustify makuwa kuanalyza toanalyza, ndimaona moyatsokuona kuti no, haana mafacts, zvakutaura zvakabhenda, haana nyaya, but zvinhu zvakutaura izvi guys zviri similar, hanomaona. Pandakamuona inini I didn't know her, pandakasangana naye ndamubata inini ndakati no, uyu ndakata interest because pazvinhu zvaakataura handika zvandiri kuudza kuti mami ndizvo ndaizoti pane kastori kakadai so, but zvakatwistwa zvisiri zvazvo, but kastori zvakandipa shungu yekuti I went and paid this certain guy in Nigerian guy kuti anditsvagire kuti this person ndiani.
I want to be honest with you guys. Ndakamba kudzai. Anmona. Ndikam yakati ndipeni kikiri yachona profile watu HOS ndikamupa andi akatanga kunolinga inozi email address. Akanolinga nditi alinga akandipa IP address yaibudira muno muRustenburg muri kunzwisa guys muno muRustenburg munju pa side apa area ndiri pa side anmona ndobva ndaenda ndakasura ndichitenderera but haina kupa exact location anmona yaingongobudisa pa area ipapo ndakasura ndichitenderera ndikati ndinongona ngosangana nefisa unoziva nditi munoona ngosati uyu ndomuziva uyu ndikatenderera guys ndikatenderera apana wani ndakaona maitove mune mazimba akawanda aitofuna chora nzvimbo because inzvimbo inogara mazimba but handina kuti apana wani ndakaona zvikandinetsa ndikati ha alright ndikati akanditi hold on mira au ndichakupa kuchakusvitsa madetails ndobva atanga kuti tarisa pane kikiri papavana pane waunoziva here pavanhu mafriends ake ndobva ndatanga kutsvaga mafriends akati I know this amuna zvaakanoita akazoya achinditi munhu wako original account yake ndeishi ndakatarisa original account yake handizi an innocent face guys a very innocent face ndakati uku ndokunoguzoswa nevanhu anomaona uyu hangaiti iye uyu handimuzivi muchara chokwadi maybe probably she's listening to me ari comment section because akutambira hake pano anoona ndikati chero iye ndakamuudza kuti ndakakurambira ndakamurambira ndikati kana azviti ndikati kana azviti ndakamurambira guys kusvikira ndatora chinhu ndakatozotora bold decision yekuti rega ndii namba ndandapiwa nditi zvikanzifonai panamba idzi but ndandine kadhauti tokuti picture dzanandaona anoona munhu wandakaona papicture ka handisati ndambosanganisisa handitoizivi kana zvakandirambira ndobva ndatora decision yandapiwa namba ka ndobva ndaifona namba saka ndaifona ndakati ndikanzwa munhu asingatauri shona paitika mistake anoona ndobva ndangoti akangoti achidarafu ndikati makadini haziripo makadini ndiani ndikati good ndikati right ndio ndikuda kuya kundokuwana ikupi saka zvandakabva ndaita guys anti akabva ati abvunza kuti tikakubatsirai nemuri ani anomaona but namba yangu akabva atopanika because akazotasa kuti namba iyi yangu anga anayo anomaona ndobva ndadzokera kusame position kuya muri kunzwa kwandakapiwa nhikiri ndobva ndanhikirira ndaenda kusame position kwandakaenda kulocation kuya kuya handiti chichikuitika kunongopinda mari dhubha sekupindawo hanimona ndobva ndadzokera pasame location ikoko ndadzokera pasame location ndikanotendera guys chakabuda hapana but namba ndaanayo namba ndaashuwa kuti ndiye muzimba hanimona but kuti ndizive kuti zvakaitika muno muRustenburg muno havane kudhairizi zviriko kudhairizo hanimona ndakashiya kuti ndiye ndikati ndichazviona bva ndatomboita time ndakarelaxa ndakatyoka sezvinei kwaitika imwe nyaya muno muRustenburg ndafonegwa hanimona ndafonegwa ndakakuyakuya kunhikiri kunyaya hanimona nenda kunyaya ndatsva ndauna mai vene nyaya vakati handei kune isosi yenyaya tapinda mumota mangu namai vaya tapinda kune isosi yenyaya tasvika takumira takudedza munhu ari kudiwa panyaya handi auya tagara mumotikari sendakambobaya live button kuti munzwe nyaya iripo aina kutombobuda palive nyaya iyi hanimona pakabuda face yakabuda mugedhe pasame location nyaya yakabuda mugedhe mamai ava yakati mainhiki ndakwinda ndobva ndati ha face ndoiziva iyi face yatofanana nemapicha andakapiwa haya nemunigerian yaya ndikati face ndoiziva but ndichaziva manje pane 2 months kapa kuti face ndoiziva kupi ndobva ndati ndakatoshifta nyaya vaitaura ndobva ndatisvika kutokonsisa nemukadzi wako akamira panze iye asati andiona kuti andizikoneza kuti SIS vaya hanimona ndobva ndangoti no pfungwa dzangu dzangoti ba ndobva ndati ya ndiye chete ndiye ane mapicha ndakabva ndamanya pafoni ndobva ndakaona mai wese mufanani ndobva ndati makadii aripo amira pamota panga ndikati po makadii yenyu ndikati mandiziva zvikanzi handikuzivi ndimani ndikati aiwa saka taurai chokwadi munondiziva taurai chokwadi handiti kone mhaka yei muchiita munondizivira ipini zvamunotaura musoro pangu munozviwana ipi handiti tikutaura pachikadzi ungatanga kuti handine basa nemi handikuzivi ndokuzivirai kupisana ineni handiti zvemasocial media ini wati ha ndobva defender ndobva afamba akaenda handiti ainda mukadzi wanasara naye uyu mafriends ka ndobva ndamuti naiyi mainini saka munhu ari kubatsigwa neni kuti atega kundipa information hazvichaiti ndobva nditi mukadzi yanga asinyatsondiziva ndobva nditi asi ndimi maimbove nerimwe gurupu rinonzi mvenge kuti atichi mukadzi haasi zvaiti zvefacebook zvokudaro atoziva ndakabva ndati henalo ndamubata ndikati ndini zvikanzi siyana inemhepo dzidarike ndikati chii waziva wandiziva sei zvikanzi asiyana inemhepo dzidarike ndakabva ndazati munhu wangu ndamuwana handiya saka nhamba iyi ndochokwadi ndobva handina kutaura nemukadzi wangu taita nyaya tatamavira ndapedza ndavekumba ndobva ndachimusendera message ndikati my sister this is going to turn up nasty now I now know you I now know is because yakandidza kanogara pandika and ndandakuda kutoita mwoyo wakaipa zveshuwa hanimona ndandakuda kupinda nemwoyo wakaipa zvechokwadi kwete zvokunyepa guys chokwadi chakanaka ndiri kunyeperai ndandakuda kupinda nemwoyo wakaipa ipapo kuti no this has to be one lesson to one person
Animona. Then that don't more about it as Nancy. Team SA Munovision, not single nets, and they don't come back to me. Right? Says you, but that's a message. There's a message, and I know ocean. I'm going to listen to the no time. The Banam country. Don't come out there and mona. Don't upset, but you want to know that bad copana papa. As Chef and Chakanaka, and the number of subjects for Jungo about sometimes the Kuru SA Muno, and it's Vanutaka Pamasvan, Takai Pamasvan, and better go with the Mukita and Mukat, but the next way of a Bachupadi. No pass on phone here. The same number and I come phone I can number here. And mon, the phone talk at no crossing and any man one again. You got to know, I didn't know Sangana, one did you made it clear to your city. So the Sangana Pakuchi. And one, she can look at Sangana, please, you got to write 10 o'clock again. Joshua, this is a game, the one I can meet. Mukunzwa, the one I can meet and days when I was like a, the one I can meet up again. And mon, just shake up again, Papa, and you got to name. I want to want a munia shock, innocent face, guys. And Muzivi, I've never met you, but when you want to Muzivi, and one, Tum's a kind of a comtar, in Mutara, and he's serious on a minute comtar. And one, and Muzivi can. Ha! No, what's the name? Matter, Maticam, ghost range cans. I want to confess a shock in Dini, the Batara ghost name, and Tadam because Takai Aina out Shakapera. And Mona, that's no Baraka to occupy example to Musa Timon, because nothing he can do this. And Mona, Nikati, why? The hump of offender away, why? Why are you why were you saying this? I would understand if I'm shooting the hump of offender. That I would see or pay the time. And Mona, but what did I do to you? And Mona, Manaka Sakakuns of Nemakore Mangan. Guess what, guys? She was only 26 years. 26 years. But kind of life and the kind of Staragi. But as she don't get to cook one, I cannot keep plus Amun, if I don't, and this could and Mona. Vanda bakanga rukulef ndakachora staraki raishandisa ine ndakabva pakauya zvandakaita tasangan ndakabaya live button ndobva ndafedesa phone up saka yanga sadozutipa live saka pandaitaura naipese vanhu vangari palive vaitozwa zvese vangari comment section vainzwa zvese handakubudisa kuti ayosora tiri palive but ndakangoisa phone yangu iri palive vandangoivhara pamusoro pebhoneti kuti kanobva ndaisiya saka zvese zvataitaura zvese vanhu vaizvinzwa animaona so ndikamuti nemakore manga ndisvikanzi 26 ndikati 26 mainini hamusi makurumidza kuita zvinhu izvi 26 une murume akutotaura paya ndikati kwamanje tikaenda kumurume wako right now takunochifumbura nyaya iyi kumurume wako ndozvauri kuita iwewe handitika akandilisa ndakatarisa kudai so tikanzi please ndaikwakurungofarisa ndakutobvisa izvozvo please save my marriage ndakangozotiwo right mainini zvapera handitika but musadaro ndakabva ndakuti right panyaya waitaura iwewe handitika panyaya wakanga uchitaura everyday tektekideni pane zvimwe zvinhu hauna mafacts nyaya yako iri twisted but nezvechokwadi wakainzwepi ndiyandakakuudza ndakutsvaka kwabva nyoka arimo mucomment section ndikati ndakutsvaka kwabva nyoka ndikati nyaya iyi wakainzwa kupi ndiani ndakaita murabaraba cheni guys munoziva cheni anoziva shoko rikatanga nhasi ikazosvika kune munhu wechi15 rinozvika rakamonyoroka anoziva ndozvakaitika ipapo akaita murabaraba zvikanzi ndakazoenda kunzvimbo yakati one day ndikaona vanhu vairukana musoro vanhu vakanga vachirukana musoro vachitaura vakanga vakavhura profile yenyu vachitaura vachiti zvakati paive nemunhu akati zvakati ndopandikati vanhu vacho ndiva nani kubudisa akushara kunzvimbo kwandakambogara kudhara njangopinda muSouth Africa muno anomaona zvikanzwa nandingi ndakabva ndafana kuseka takambokona nevakadzi vavo pavaimboya kusaluni kwangu and things like that anomaona ndikati ndosaka ndinyorwa kuti kuenda kauraya baba nevachiniposta mapictures nokuti ndichivhurira saluni ukangoona zvika ndakangoonawo ipapo saka ndaingotaurawo ndaingonyorawo nokuti vanga vatotaura vakaive vachitaura kuti saluni nenyanga iri apo things like that saka ndaingonyorawo munongozivawo imwe yai Hamona ndikati but you don't do that. Aungati ndakauraya mai vangu nababa vangu for the sake of saluni inobudisa mari iwe kuti ndikauraya baba vangu namai vangu. Zvinhu zvakadaro, you know, but we talked zvikapera. Hamona we talked zvikapfura. Saka ndoda kuzama kuti munhu wamunofungidzira guys kuti haasiri haiti izvi ndanonoka kuchecha sikana nemindudzewo. Zvakaoma. Asati nawo mabutosvikawo. Tasvika guys, tasvika kuchecha. Munhu wamune musikafungidziri guys kuti anogona kuita izvi can do that. Handiti munhu wamunogona kuti musingatofungiri anogona kutove anditimaona na Jesu hanzi life yarini handichazivi but last year handichazivi tasvika kuchechi guys tasvika kuchechi right nitoroka masi wepapona saka nimukone ngandikudza saka azvidakisa ripo saka ndonyaya yanga iripo ndachida ngoti tita vatuki kupa dhuku yakanakira dhuku tle vatu akina dhuku tle kukupa dhuku tle na dhuku chi dhuku yo so vatu kari kakina dhuku kikupa dhuku tle vatu
no tsenza order ke tsentse order mara ke so ikry ga itse ba di kereng ka re henjo am sho u te mar fora go tela nka ke nagana go kena tsenza tla ka tsona ga ba di tsenya ka mo kerekeng ka maybe ke bona ba fora ba ilo di tsenya ba ilo di kena tlo kena kana kena tsenza tla ka tsona ke kena tla ka tsona jube sharp re tla bona ka fa gara ke sharp ga ba di tsenya le bona ba ba leng teng ka fa sharp people are wearing but people are wearing black all black today and see very cool celebration what celebration For what? Anzi okay ndakaiona 30% aiwa haisiri send saka naidangoti hangu anyway kuti tingoti munhu wamunofungidzira kuti asiri guys can be here hanimaona so far kune ma speculations ari ngotenderera kuti ndinhingi asi ningi ma pictures achiuya hanimaona asi chokwadi checho ndechekuti atizivi kuti ndiani and azvisikuda kuti tinoda idunyanya kumuziva zvokuti kudi kufaisawo time guys akufara guys hatinei naye hatimaona ini hangu ndakatosiyana nendikamuregerera inini aingondikatuna she used to cartoon me a lot anditi aindikatuna anzi atuki she would cartoon me oda kundistroyera business ko kana tiri kutamba kumafacebook street tiri kufaradza vanhu katige kubatorerana chingwa chevana kapamuromo asikana anditi zvino ukazotanga kuti honai munotengesa mafuta efeki honai akazodai ini tikuya nemareviews evamwe vanhu iwa kunotora nepicha yangu akutektek nayo ini ndogadzira mafuta aya ndikagadzira mafuta ndinotesta pandiri saka ndogona kutoreita plus skin hadzifanani andiona skin hadzimbofi dzakatofanana neage shecha inodzitemera pamaskini anditimaona saka kutukana ndituke chaizvo ndiseko ndakashata because hazvina basa nezvati ndakashata andiwana but vakuzotora chingwa chevana vangu mumuromo woda kundidestroya senge mafuta angu akambopisa then it's wrong kana tunotora mapictures evanhu muchichi business renemarikazodai I think it's wrong nokuti ndo panenge pane ora iti kuzi ndo panenge paine chingwa chevana vavo kana tichitukana ngatingotukaneka zvomasi zvokutambawo zvokudai and then you body shame us, don't body shame me. I know I'm ugly, don't body shame people. You cartoon people, you laugh at people, don't body shame people. It's wrong because if you don't have that confidence, you could come out with your original face, could tiku Google, tiku oneo, and it. But you are body shaming people. It's not right. I think you used to be close to him as a young man. As so far Roxinica, hakuna munane anima fate church kuti ndiani. Vakarungo speculate. Joshua zvinogona kuita munhuwo Joshua musocialite tiazivi zvinogona kuita munhu watotoziva kana tondotoziva kana ari padhuze neni kana kuti munhu anotoswera nesu ane original account yake handiziviwo hangu kuti zvinofamba sei handizozivi but any panguva ino munhu wese pasuspect including inini handika munhu wese isuspect nai mhino yangu akatanga kuiumburudza anotoumburudza ini ndozvati ndine mhino ndozvandii this is who I am inga ndiri kuuya nayo mhino yacho wani handina kuisiya kumba handina kutomboisiya kumba mhino ndinofamba nayo everyday pavanhu ndakati zvoti honai mhino honai mwana wangu aseko zvoti mhino iyi nditofamba nayo pavanhu kutoitungamidza kumberi kutone kuti vanhu vanyatsokuona mhino andiwana iwe woda kunditi buta body shaming it's wrong kundita body shaming ndozisa ndine mhino yangu ndiri vhese rasikana ndofamba ndakaisa vhesi muhomwe here vediwe ndofamba ndakaisawo here ndikikiri ndakaisawo here homwe mhino yangu muhomwe kana ndivhesi yangu muhomwe asi kana amusadaro stop body shaming people. Stop body shaming people vasikana musati body shaming tiposte henyu ka hapana mboshata tikufara here tikutamba pafacebook ndiposte henyu muchidini nyoposte nyaya dzeshe dzamunenge munadzo dzemadziwana dziposte hysteric anomaona zvina basa pati pakubody shame apa nekuda kuti mutidestroyerewo kunobva chingwa chevana vedu amunoti muri wrong maside hustles edu asikana maside hustle esifufusoko maside hustle edu vediwe handiti saka ini zvanhasi ndikuti Pamela Tsamira ndiye uya muri papicture zvanhasi zvovamuosa kundipa hapana evidence ndeiyi pawallpaper zvanhasi ndiwe uri papera papapa ndiwe Pamela ndiwe uri pawall screen wo paya ndoziva kuti nhasi ndichasora ndichirira mastreet guys kwawa ne 2 weeks wakanyarira guys kwawa ne 2 weeks wakanyarira nhasi ndosora ndichirira musanditegi don't tag me please don't tag me because andiko magroup ikoko don't tag me ngonotuka ikoko strike mutuke mhino zvokuti mutuke uchemberewo zvokuti dikokoko kana mapedza moya tofara ndika musakangani kuti nhasi kana mapedza na 6 tinenge tinidarire varume imi vana queens ndimi varume vacho hanimana zvokuti hanzi kwai ndi murume hakuna baba vakadaro hakuna murume akadaro kuti unganzi uri murume unosorera masichi uchita makuwa uchitenderera kuti ungonobhadhagwa I hope zviri kuisa mari muakaunti mavo nokuti kana zvisingaiti mari handifungi kuti ndingada kupinda all that problem and trouble zokuti unogona kusangana musangana nevanhu unorohwa unouraya kana kutoshutwa garo cheko unodhugwa garo for something that doesn't pay
kana vichibhadhara ina kana kuti guys izvozvo kunzenge unorohwa wakafa sangana namurodi meaindisana nazvo handidi kasana nazvo anomaona saka ndakana kuti handitodi hangu kasana nazvo saka zvinourayisa let's hope ndikochionapa unenge uchirohwa usingapiwi mari piwa mari kana uchibhadhara wako zvichibhadhara zveguva iri keriya pakanaka handiwana asi kana usingabhadharwi zvinhu zvacho munozozvinyanya mimi munayowo nyaya dzevanhu dzamuri kuburisa nemi munadzowo dzevanhu munadzo nyaya dzevanhu dzamunadzo tangai nedzenyu chimbotangai matipawo dzenyu mungofamba nzira fambira dzavamwe kodzenyu imi nekuti makawanda that's being selfish ka that's being selfish burisawo nedzako kuti guys ndakambozotamba rimwe gore so handiti vatakadya karere ndakambozodai ndikadai handitoona tose ndakatofara umouya wachitaura isita kungotaura mazuva ano nyaya dziri kuchagoregere nokuti ndikasazodzitaura kune Pamela Tamiri wakamirira famba chidzitsvaka saka zvina ndigara tangotaura ndandimomiriri kutaurirwa mazuva ano ichingotobuda latest ndotomanya itaure ya second hand ndotomanya kubayira bhata ndakuti guys zvakatoitika mirai ndikuudzei ndotokuudzai hanzi vanhurume kana ari murume anotoda kunyasha dhimoni ambonyatsoshandigwa pakirawa dhimoni ribuda hakuna baba vakadaro kuti ungatonzi dedi uchita izvozviya hakuna mukadzi so guys ndakuinda ndipine muchecha ndika mwari kuitira zvakanaka ndokudai guys it's nothing personal kufara handiti kutamba nekufaisa nguva hatichaiti zvekutukana zvezvagona the days kuti tukane nekuita sei takungofara tikangoonawo zvinofadza toya toseka tofara toti move on ndorirawo nhasi ndichirira obvious anomaona zvazvo zvikutorekodwa so zifesiro nhasi rotukirwa rikawa monotuka komupedza tadzoka muya kudarire kuma 6 tofamba nebhora handitika so guys stay blessed and I love you so much. Take care of yourselves.